Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa ne munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, 12 days ago ndakazvitaura kuti ndichadzoka neupdate kuti nyaya yasekuru Bunzamukombe iri kufamba sei, uyezve chii chataurwa nematare edzimhosva. Sezvo maiziva ndakataura kuti nyaya ichapinda mukoti musi wa 13 February. Right, nyaya yakapinda mukoti, saka ndo update yandauya nayo kuti ndikuratidzei, ndikunzwisei, muzvionere mega. So without wasting much of your time, ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Nyaya dzacho tinodzifambira tisina kutya, tisingavhunduke, handitika. Right, gwenzi Phytomed aiwaka gwenzi rakadira riripo, vasikana vari kudistributa all over Africa, kwese kwawada vari kuita sei, vari kusvitsa gwenzi, handitika. Saka bata koni kana kuti wobata fochi pamanhamba dziri paskrini idzo, ndo vasikana vacho vari kuita chii, vari kuita zvinhu zvamanje manje. Ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukaita dumbu hombe rakuda kupedza, ukaita mafibroids, ukaita ukaita makidneys, ukaita malungs infection, zvese zvaungangoda kurapa rinoita sei, rinosota, handitika. Aiwa, ndo vanhu vacho vari kuita chii, vari kuita zvinhu zvamanje manje. Right, nyaya Bunzamukombe yakamira yakadaizvi. Let me just give you a background yenyaya iyi kuti munzwisise kuti yakatangira kupi iri kuenda kupi. Right, pane musikana ari kuSouth Africa, akabva kuSouth Africa akaenda kumaraini kuZimbabwe, vaanotora sisi vake vaenda navo kwaBunzamukombe vachinotsvaga chii, vachinotsvagawo rubatsiro. Mukubatsirwa muya hamenoti Bunzamukombe akaona kuti vanhu vakavharika here kana kuti chii, akamva ati mota yamauya nayo iyi ine madhimoni, ine mweya wetsvina, uyai muone, mutori nenyoka. Hanzi ivo vanhu vacho nyoka takatoita sei, takatoiona. That's according to my source iri kundipa chii, iri kundipa nyaya idzi, handitika. Hanzi takatoiona, zvikanzi mota ngaisare. Mota yasara iri kuda kumbogara kwemazuva ichita sei, ichishambwa, ichibviswa mweya wetsvina, ichigezwa, ichisukurudzwa. Saka mota yasara kudaro, pakazopera masvondo, pakatozopera nguva yakati rebei, mota isati yapera kugadzirwa. Vanhu pavakaenda vachiti vakunoda mota yavo, zvikanzi handitika mamati tibvise chii, tibvise mweya wetsvina, tiri kuda mari, takabvisa nyoka pamota iyoyo. Mota iyoyo iri worth 8,000 US. Ndo pakazoendeswa nyaya kumapurisa. But update yanga ndisina kukudzai previous video yandatozowanawo mushure mekunge nyaya yaenda kukoti, ndeyekuti mukomana Bunzamukombe akazotinywa nemapurisa, vakamugara bhamba kudaro, anga akatohwandisa mota somewhere. Saka mota yakarikavhwa, ikatorwa, ikaendeswa kukamba yemapurisa. And mhosva yaanga apinzirwa nayo, yaari kupomerwa, yaari kupinda nayo mukoti, zvakanzi ngavadzoke futi musi wa 5 March. Saka ndichange ndichikupai maupdates, ndichikuratidzai kuti zviri kufamba sei, uyezve zvakaita sei, zvakamira sei. But pane vamwe vanhu vandiri kukurukura navo, nenyaya yaBunzamukombe iyi. I don't want to say much at the moment, but muchazoona results pakashata.
pakaipa, ende zvinhu zvacho kwazvakuenda ka zvinogona kungosvika paipe pakuti license raari kutemba naro ravari kubira naro vanhu mari vachizviita mafaith healers rinogona kumbotorwa nevakomana vezinata handitika. Saka ndine vanhu vandiri kutaura navo, ndine vanhu vandiri kukurukura navo vari kutaura kuti aiwa ainetse nyaya iyi, tinoita sei, tinodzifambira ma1 aya. Saka ndiri ngotaura kuti kuna Bunzamukombe nevamwe avo vari kushandisa chikiribidi, vari kushandisa chitsotsi chekubira vanhu mari vachizvinyepera kuti ing'anga, aiwaka chimboregedzai vakomana, munokuwara, munofira mahara. Siyanai nazvo izvo vakomana, izvo handitika, siyanai nazvo. Zviri nani mutsvage mabasa. Kana muchigona kurapa, muchirapa zvemazvo chaizvo, chingorapai, musazode kuwedzera tunhu twakawanda kuti muzosvika pakuti sei, pakuzotsotsa vanhu nekubira vanhu nekubira vanhu mari. Izvozvo hazvina kuita sei, hazvina kunaka handitika. So that's the update yandinayo, kuti mota yakawanikwa, yanga isina kutengeswa, yanga yakawandiswa, and then kukoti vakanzi vadzoke futi musi wa5 March, but kubva nhasi kusvika musi wa5 March pane zvakawanda zvachaitika ipapo, pane maupdates akawanda andichauya ndichikupai, ndichikuratidzai, mozvoita sei, mozvionera mega. ma1 zvekutodaro, right. Ngatisakanganwai kusubscribe kuchannel inofanirwa kuti isubscribe. Handa mudara rusike, subscribe kumavideos aya, nekuti panapa tiri kukupai nyaya chaidzo, nyaya dzisina manyepo, nyaya dzakatwasuka. Tasiyana nevamwe vaye vanonyepa every day, each and every day vanotomeka sure kuti hanzi vanyepera vanhu, ende izvozvo vari kunyepera vanhu kuti hanzi tiri kuvaka city, hanzi we want to build our own city in Victoria Falls, muchirova vanhu mari. Ndo vamwe vanoita ngana Sekuru Bunzamukombe ivavo. Be careful, be extra careful. Iwewe kana uchida land, pane procedure, pane zvinongoitwa zvekuti unowana land rako zviri pachena, free and fair. Kana uchida kuzotonyora zvako, unongotonyora zvako wopiwa land, but uyu musamupe mari uyu, ende musatombomuteerere, nekuti munozopedzisira makuuya futi paplatform pangu panapa makutaura kuti uyu mukoma ningi vakatita sei, vakatirova mari, vakatinyepera kuti hanzi tiri kugadzira, toda kubuild our own city. Aiwa, hazviko zvinhu zvakadaro izvozvo handitika. Saka ndinouya panapa nechenjedzo ndichiti tumwe tumachanel netumwe tumadhara tunenge tuchida kuzviita kunge twakapenga, tunoita kunge ana mwari vemumedia industry, tusina kana dhiri zvatoka. Aiwa, chimbomirai izvozvo. I think it's high time panongoritaya munangagwa neitwo tumadhara kuti tongoritaya futi, toita sei, tobaya kunoita sei, kunorima pamwe chete nemukuro handitika, because zvimwe zvinhu zvacho zvamune makuzotaura muchinyepera vanhu, muchibira vanhu mari, it's not good. Munopedzisira maita kunge Bunzamukombe. Ndangoti ningopfuura nepo, handisi kushora munhu kana kureva munhu, but anenge anyumwa azimbwa bere nderake handitika. Ndonyanga nchifamba naye zvamanje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngasangane muvideo rinotera.